Tiri kutsvaka kurarama, tava kuita yese yese. Shamuka inyama, hatiregedze kunamata kuna Mwari kwese kwese. Aya fresh matissue aya. Fresh fresh matissue. Unused matissue ari paya. Ari kupikwa naye mukwasha. Ah, maswera sei vambwe? Maswera, maswera sei kwa naye mukwasha? Taswera. Matissue acho ari biko. Ah, matissue nhasi handina. Naye mukwasha, muri kushedzerei? Ndiri kufamba ndichitora maorders. Ndipe mari yacho ndokuigira mangwana. Zvichiita here naye mukwasha? Aiwa, ndipe mari yacho. Ko mukatiza nemari yangu mukwasha? Ah, mbuya, mundiziye here? Aiwa, nyangwe mukagara muchifamba pazese munotiza nemari yangu. Ah, mbuya, ndini ndambotengesa madora. Ah, nyangwe mukatengesa madora mari yangu ndozokwanira ikupi? Ndozvaita mwa murume pano aitengesa zvakati zvakati akatiza nemari yangu. Chifambai zvakanaka mukwasha. Mondiinzira mangwana. Phone 5 times ende. Ndati mangwana ndiri kuenda musarogeze mukwasha. Ndati mundiinzira mangwana mukwasha. Aya fresh fresh matissue. Fresh matissue aya. Kunamata kuna Mwari kwese kwese, zvimwe zvingafamba. Tarira makore akapera tichienda kuchikoro tichiti zvobhadhara mangwana. Sevanhu vakakurira muna mungatina kutambisa mari yevabereki takapasa, asi nhasi tarira munyasi memabhore chiteso takangogara pasi. Vakaenda kuchikoro nevasina zvakangofanana, hakuna mabasa, takangotandara. Check check.